kana jaji mapurisa thank you. Go Yula Sakamira say panapa. Zvikuitika panapa ndezvekuti takumusha kwamurewa takamira semakore tauya panapa tiri kuratidza kurwadziwa kuti grant yaitika hatinombozvitarisira isi family kuti kwatiri it's not fair kuti adzoke kwatiri kumiliko kwachitsuma witnesses ipo pane issue yakadai kana jaji ari kuti izvoni hapana umbowakapana then trial yacho ngaitwe nekukasa tisaona musoro mwana saka tikuona unge vanhu vari kutamba nenyaya iyi because iserious issue kana vaburitsa ensika saka vese ngachivaburitsa because vese havana mhosva vese ngavabude vafambe because vese havana mhosva saka kana vabuda vese ngavachibuda votora saka tichaziva kuti tiri kuenda kupi because takuona kuti justice yacho inenge isiri kufamba zvakanaka. We are not happy nejudgment yanezoro yapo azvitari kufamily chitoripo ndechekuti trial yacho yokasika kuitwa kuti jaji aisise kutaurwa nepolisi kwasvipa nepolisi nekuti ati hapana umbo hunobatika because mapurisa saka kuti trial iroyo ngaitokasiya trial kana kuti munhu abude kunze kutaura kwedu rwari nazvo saka tichauya kuti tichauya tichimuona pano thanks since munhu apuwa bheo tichauya as family kuti what's the way forward vari kuita izvo saka tochidii mwana musoro haana bheo asati aitwa saka tochiita sei that's why tiri pano hatisipurwa hatisifaita tangoda kuzozwa what's the way forward tochiita sei mamiriro azvaita tasvika mapurisa taura nemi vari kuti kudii kwamuri mapurisa vari kuti mutemo haubvumidze zvinobva zvadraw attention yecommunity saka ari kuti izvoni titangeenda mafamily munotaura kune mukweruwa police station then toita zvimo zvedu kana tapuwa permission tozoenderera mberi nezvatiri kuita ndo zvataura mapurisa. Tinotenda rikaiti baba vemana kuti vari kuti okay mazvita thank you so much baba tine urombo nenyaya ichiri mudariro mwana vari kutaura nyaya inyatsadzika pana vamuri paSly Media tichiri munyaya imwe chete takatanga kusangana pachipatara kutanga uyo isari yapa kuruzhinji toka zvekare nhasi unotiri bore kwamakore zvakamira sei chakusvitsai kuno kudhama falls kunzwa kuti takanga tiri kukoti nezuro takanzwa zvinhu things ari kupiwa bheo because hapana evidence nekuti akaita zvinhu nevamwe vakasungwa asi isu evidence iri yatinongozwa mwana atakaona achichepa hatina zvimwe zvatingada kubvumira kuti tinzi evidence irikupi hanzi hamuna evidence yekuti paakachambidzwa musoro kana zvakaitwa sei mapurisa haasi vanhu vatingati vanopenge kutanga kutora mapurisa akaona kuti haana mhosva dai vakamusura havangambogara naye 2 months pasina zvavari kuziva kuti ane zvavabatsiri zvavari kuziva kwoita kuti paevidence yavari kwei ichiri bheyeni yanga iri kushaiwa mutatu pamwe ndeyavainatsoti vari kuda evidence zvino kana ichiri bheo yeri nekuti mapurisa akaiwa munhu tichiri kumuna vanofanira kutiwoka justice inyatsoshandanda mapurisa ndo
vanotimirira kana vakuzvipurisa hazvisizvo oita mastatement emapurisa aiklashwa naeloya mapurisa anenge asinawo loya akavamirira vanenge vachinoita nyaya sezvaizvi havazotsvaga zvinhu zveprofessional zvekuti mushoni yakati nesection yakati nesection yakati vanenge vachiorganiza everything nekuona mapirwo avanenge vachikoni vanhu saka hapa tiri kuzivikana asi tidzokere zvakare kumashure shoma shoma musi wakaurayiwa mwana uye kunenedzerwa kwakazoitwa things aitaurwa nevanhu vekunze here kana kuti nevakabata basa navo isusu hatina information police kadozekwa akamusungire iyoyo iprivate secret hatikwanise kudija information because tikakupa takatomboedza takabvunza nzira dzakasiyana siyana pakamusungire pakati aiwa iyoyo inoita tinoziva pakamusungire tinotenda rubatsiro rwaungada kubva kuvanhu kana kuti ruzhinji rwezimbabwe vari muno nevari abroad vakateerera izvo zvokuti rubatsiro rwunodawo support kwatabva kwareba pane paura zvikare kwokuti mwana wedu ari kufuna kunge achichengetwa mumasvondo mashoma ari kutevera pane urongwa hwakadaro urongwa huripo takakumbira kuti musi wa9 January tikwanise kuviga mana zvakawanikwa izvozvo zvingovigwa asi tichiri kungoshungurudza kuti musoro hasati wawanikwa kuti musoro ungowano 9 January wacho tatangoviga mwana kuti Mwari arambe ainemi akunyaradzei panguva yakadai. Tinoziva kuti nguva yareba pane 3 months saka nesituation yakadai so rufu rungori pamba tona matatizo zvamunoda kuita pamwe zvinogona kudira kana mune mamwe mashoko pane zvese pari zvino tende pane mumwe akataura amai makadii tine urongwa chiri nenyaya yemwana iye zvinezvi saka maona ndau yapa simba shairo kundisvike kuno handinaremera asi ndarwadziwa zvakanyanya nebewetens ndo yazoa kuti ndisvika inini thanks iri kundinetsa kuti polisi yakatora thanks akagara 2 months asi tesozonzi ari kupiwa bill saka kuti mapurisa aya anopenga here kana kuti hasi kuziva basa nekuti anga asina mhosva thanks haimbogariswa 2 months kune vamwe vaitorwa panyaya iyi vachinzi masuspect chichichi asi vaidzoka asi uyu akaita 2 months arimo nasunozonzi ari kupiwa bill haizvozvo ndozvinotirwadza saka ndau yapa tasiro yenyu kuhurumende vanhu vanyaya dzemhosva imi muri kufunga kuti kudii muridine hurumende nezvairi kuita one makoti ayo ini ndiri kufunga kuti dei vambopa polisi basa asati vasvika pakujaja mabhiyo vambopa polisi oendalembo yekutora munhu anene zvanaka ndinobatika kuti sei vakamutora saka ivo ongoti jaji ongoti bill apanze aiwa vambopa polisi ishande basa kuti pangave nehuo here hwakaitika kuti agona icho padi huripo ende nini kana zvakadai ndochibondiogwa yetoona hangu present ndibatsirei tauro naye chimuudzo dambudziko randinaro nokuti nezvitasamonechituna ina handisi kurima musha asi rime kumushingisa zva ndinonzwa sei nemhuri yake azvikundirwadza ndikara zvikundirwadza kadzi akatoya zorima ini ndakazorora vanhu vange vazobata maoko vakasiyana siyana ndakagara ndashandikuita saka imoti thanks zvake ngaabudapiwe bill yake ozoshanda pakudonongodza nyaya loya here kusvikawo padhuze nemapurisa kuti vanzwe kuti
nyaya yekuti mwana achengetwe asina musoro vari kuiona sei makotsi ivavo? Nyaya yekuti yachengetwa asina musoro zvakangooma, vari mukadzi vanotaura nemusoro zvekuchengeta zvasi zvinobva avataure nemusoro vari vana ava. Tinotenda Mwari vamwe vachida kutaura, vamwe vari kutaura tiri kutaura nani apa makadiva makochiri nyaya imwe ani wemwana akashaya tabia vanguru taurai mashoko enyu mashoko kuti kushamsika tichiona zviri kuitika zvinezvi mutemo wakagara tichiziva kuti munhu anotorwa kana uri suspect opiwa 48 hours, it means 2 days dzavanenge vachikutora vachiedza kutarisa nyaya yako. Then kana anga asina mhosva vakagarire 9 months kusvika kuti vambudze nosuka hatina kubvira tamboitaura nemurisa kuti sungai thanks. Handiti pacho ndo akakonzeresa kuti thanks atakurwe zvichiro ari mupi ari munyaya handiti maiona nyaya yacho paipi. Saka chinhu chiri kutirwadza like zvakaitika nezuro hatina kugutsikana nazvo izvozvo nekuti katara pane paingonzi nhasi touya ifu yowedzerwa yonzi mangwana touya ichingodaro zvichireva here kuti zvanga zvakamira zvinhu zvakafana nezvizvi. Haticharima, hatisi kushanda kuratofe yakutotipa kuti zvikafu muminda iyo mvura ichinaya pamusaka penyaya tamusoro ndowatiri kuda musoro chete hatinei mhosva nekuti ngavatipe musoro kubva vari kujeka chokusanganisa naiye anga akaiswa ikoko. Atenda tiri kutaura nani? Amai muviri mashoko enyu panyaya yetunganifanapa nyaya kundirwadza ndemusoro kuti makuna kuiga mwana asina soro azvifi zvakaitwa musoro kana mabvonzo ngaude mwana wiga anditika nekuti maninji hatisi tambozviona mwana kuigwa riri soro isusu tiri manzano achichema anzwi akaita sekasana kai ngabudira soro mwana wigwe kana ainaro dona hatiri kuda ozvega zvandinazvo musoro mwana achirwa. Thank you so much. We are live here in Dama Falls at Texas house number, which is 4367 in Dama Falls. The Makoro family have come from Rewa to demonstrate against the bail that was given to the suspect, thanks Makoro, and they are here to demonstrate their disgruntlement of a funeral September when Tapiwa Makore was killed inhumanly. Thank you so much for watching. We'll continue to give you details of what's happening here in Dama